Right. Could he say, could he say, could he say? Mm. Sei, muzika chikavo kanchiduka kamusoro wangu kwakari kudzura mberi kabva neko kanchimbodhonyogodza musoro. Oh my god! Oh my god! Bluetooth mode. Oh no! Kuri sei, kuri sei. Shinaka Tracy, Brandon Maveneke, Bluetooth pairing successfully. Timoza kuri sei, Watson Matau, Nash sei. Ndiridzeka mumanzika kamumanzika nemasipekede zvobasi anozowisa musoro manje aya mafoni konka anowisa musoro tokuvatapa pamusoro wangu wotogwadza. Fake it until you leave it. Fake it. Natimboona mboridza song yapeter jalo zviri sei. Peter, where are you? Peter, where are you? Aizimbira ndiite so chimbofila kapepa aka dodai where is your show? PK Moro Mutale chileshe zviri sei. Oh. Peter and the good. Oh. Peter and the good. Oh. Peter and the good. Look, blue, look, no, no. Oh. Peter and the good.
Ese voice rangu rakaenda. Kamboisa inu yacho. Ndichiyekera. Ew. Ow. Kwese ndakanga nakumboti kuna Pius ambotishanyirawo nhasi panapa. Pius ane mastories anondinakidza zvangu. Ndadambowa pane nyaya yemaroommates. Roommates yekushaya maroommates ya ndaida kumbohwa ini. Nyaya yemaroommates. Ngatimbotaurei guys, nyaya yemaroommates. Ndadaka kuimba even ndosika voice rangu richizogara rakapera. I'm always singing, you know. I'm always trying to sing. Ndoda kutogadzira malogs ekuti ndigotanga kuenda kunoimba kustudio. Enda kutobuda ndichitoimba kustudio. Murise. Pendise link guys. Vembuya muchimbonditaurira nini. Ichingondizoti murise muchinyebera. Uya munyepere. Guys, ndikangosvika 20 minutes pasina anenge apinda ndinobva ndaenda live ndondovata zvangu ndombotsvaga chifilimu chekuona. Otherwise muri sei kwamuri guys? How are you feeling? Oh my god, there's this other topic yatombofanira kuita yekuti maparents anenge ari abroad but vachichengeterwa kana kuti vana iyo vari kuabroad. Guys, nyaya iyi munoiona sei? Ndoda kutanga ngandichange excuse me, ndange ndaita sei? Ndaita example yezvandaiona hangu personally kune vanhu students andaiona achichengetwa nehama kana kuti nevanhu vanenge vasara nevana veve, but maparents acho ndicharamba ndichishandisa UK because ndo nyika yandakabata pandaiva ndiri kuhigh school, kuti most of the people mastudents aiva kuchikoro, maparents aiva kuUK. Zvokuzoti Canada, Australia zvinhu zvandakazongozivawo as time goes on, but UK ndo yanga iri popular. Saka ndotaura kuti pane zvandaiona ndaigona kunzwawo mamwe mastudents achidiscussa amongst themselves kuti like mwana gana achiti grocery rangu like maschool fees anenge akabhadharwa, obviously mauniform zvaitongo, I think paitongova nedifference zvaioneka zvavo kuti this student mubereki wake anogona ari abroad, zvaioneka kune vamwewo. Then in terms, let's say lekuti nice trunk, nice shoes, vanenge vachigara vachichengerwa nice shoes, ndo vanenge vachiuya nemasocks akanaka ari up to date, asi anenge akazvonyongoka kana kuti emiline. Kune mamwe masocks aimbovapo emiline ekuti ari plain white yoita muline weblue. Ivo vanga vasingapfeke masocks iwayo, vaipfeka quality yemasocks. Even mauniforms acho zvakatosiyana. Then in terms of groceries, vana vakaita sevavo vava vasinganyanyi kufarirawo zvemaputi zvanga siri department yavo. Kwava kuti maserevhita ikoko masirios zvingori zvechirungurungu ndo zvaiva zvavo. Zvaizoitika manje macomplaints aizotanga kunyanya kubuda, especially panotanga kupera grocery, because mastudents anenge achinzi pavisit kana kuti chikafu chapera anenge achiexpecta kuti pamwe vachangouyawo muvhizitira voita sei, vomupa chikafu, vomuvhizitira vachimupaikira. I remember there's this other student mwana aigara chichema, ini zvaindiconfuse kuti mwana uyu sezvandine chitomona chitomuti zvitoribo, but she would always cry. Indosha kuti ko why achichema igona kuti mama vangu kana kuti, but kana singareshi aiti mai vake vanga vari abroad but dedhi vake vanga vari kuzimbabwe kudero. Kana ndisingareshi zvakare dedhi vacho vakazosara vakaroora mumwe mukadzi. So now pakuita kunge pakati pavo pana step mother but mai vake varipi vari abroad. Uyu mwana uyu asingada achida aitozofanira kugara kumba kuna dedhi na step mother.
so ndisazozvi kuti mwana uyu anga asingafariri step mother here or state mother ndo vaimutidza zvisiri ipapo andinatsoziva so aigara chichema achida kuenda kuna mai vangu but mai vangu vari kuti hazviiti kuti chi ndiindi yet at that time I think mastudents aisaziva kuti pamwe kuti anzi ainde kuya pamwe mai vasati vane mapepa ekuti vamuunze saka ndo paigara achichema dzimwe nguva kuna kutotsa kuti ndakazobva ikoko because tasingachanyatsa kugara zvakanaka tese ndobasitorwa nemunin'ina mai vake kana kuti nemumwe hama yakewo oenda ikoko aipiwa kana marestrictions ekuti iwewo unokwanisa kungotaura namai vako kusvika Saturday ende kana kutaura namai vako taura navo ndichizvinzwa kuti uri kuti chii haufaniri kutaura navo vasipo ende vaidera vanzi okay aripo mirai ndimupe foni vakadei zvavanoita ka vanogona kumusiyira landline asi vamusiyira landline I think kuti azoziva kuti ndo zvaitika handimoziva zvokuti landline imwe iri kudining imwe iri kubedroom iye ndokubva ndofunga achitaura namai vake pakuda kunomhangara paipai foni haana kuziziva kuti chii foni uku bedroom yakasimudzwa kuti vanzwe conversation nyaya yokanetsa akatozodzingwa kwaaigara kuya ndokubva anzi ngaadzokere kupi kumba kuna mapereki kuna baba kuya na step mother vaitiza vaive apa mai vari kupi vari kuabroad saka ndozve zvimwe izvo zvadaiona hangu zvaiwanzo kufesa mastudents aya kupi vanga vane mapereki vanga vari abroad then vamwewo manje vaizogona kudzingirwa school fees zvanga zvisingamake sense kuti mai vemwana uyu vari abroad vazodzingirwa school fees sei izvo kuda hama dzadziri kugara nani nevana ava dzazvakazvaka zvadzo mari muona manje vatora mari iya vaita zvavanoda uya chaiye mwana wemuridzi wekuti mubereki ari kutumira mari unotozoenda asina kana chaanacho otosafa yet ivo vanenge vachitasei vachekera vachitobhenefita more kwete vamwe ndaiwa kuti hanzi maitozopinda mese paboarding school iwewe uri kunzi muisei paboarding apapa nemwana wavo mai vavo vari kunzi chengetai mwana aitopindawo pachikoro ipapo nemari yamai vemwana iyeye normally panga vari vana mai vaichengeta asi manje I think kana asingaresvi ndofunga paya paizosara zvichenji mai vaya vaizoita sei vaizotorawo mari iyoyo woti nemwana wangu ngaendewo pachi paboarding because ndikuchengeta wenyuwo vese vaindodzidza ipapo but waitongoona kuti situation yachinge isina kumira mushe kwose kumwe yekupedzisira yedhisadha but iyo inondisiririsa because baba vemwana iye vaigara futi kuuk if I'm not mistaken kare ndandetova maform 2 pavakauya okay pavakauya vakaita sei vakauya vachida kunorapisa mwana wangu anga asinganzwi zvakanaka asi pavakandofunga pavakandomutora vachida kunomurapisa paya kuti vakuzomutora vaende naye akabva ashaikira achiitwa operation yacho. That one was a sad story but baba vacho vaigara kuuk achitogarawo futi nehama then umwe wandaiziva futi uyu mwana uyu aputuna handinyatsowisa kuti aigara nevabereki vake kana kuti aigara nehama then vabereki vake ndo vaiva abroad I don't know but aiva zvake kuboarding mwana uyu ka but every weekend aizogara achinda kumba because I think anga nemedical condition yaiti agare achifanira kuenda kupi kunoonekwa like maybe zvokutaswa pachest anenge anga nezvechest problem ndofunga ndo yaiva nayo waizongo muti wakatasa vamwe vacho vanenge vasinganyanya kutaura zvavo vakangota reserved but pavanhu vanga vane maparents ekuabroad taimbowonerera zvakasiyana siyana vaizoti vakatanga kubatana vaiva gurupu ndo pavaitanga kunzwa nyaya idzodzo mochema moenda namai vangu mototi dzimwe nguva mumwe aitanzi inini sei ndiri kudzidza pasame boarding neuyu mai vakavaendi kubasa vakavaendi kubasa but tese tiri pasame boarding sei azouyawo panapa mai vangu ini ndo vari kuita sei vanenge vachitumira mari yekuti ndiite so why iye azouya paboarding yet kubva kwavo sikazozi kuti avaichengeta vaivewo vaizochengeta nevana vehama here kana kuti hama ndo dzaizoita sei dzaizonokorawo kuti aiwaka torya tose I don't know guys munoti kudine zvazvo izvozvo panyaya dzevana apa timbonzwa wangu koitawo vamwe vekuti I think izvizvo zvokuchengeta zvino pakawanda koita vamwe vekuti vaiti even vari abroad hamoza zvokuti uri abroad unogona kuti ndafunga kuita maproperties ndafunga kuita zvakati varipo vandoziva kutoti vakaita zvakanaka nekuti vaishandidzana nani namai vavo kuti mai vakasara kuZimbabwe mwana oenda kana abroad
pakuita madhirawo havachaiti nevamwe voita madhirawo namai vachinzi toda kutenga maproperties zvichoshanda zvichoitawo zvakaitawo zvevamwe zvisingazoziviwo paizonzi nevamwe akasvika stand achinzi pastand pako apo asi papasiri pake pabatirwa pemumwe munhu nemumwe wekuti iyo handizozvi kuti ndakaiona apa here kuti ndaingoiwa wangu mahumwe ekuti munhu anga ari abroad asi ari abroad tobva atoti kune munin'ina wake ndiita sei ndivakire iwo ndiita sei ndinoda kutenga stand ndatenga stand wondivakisira imba hanzi iye utoenda utoti apa ndo pastand pako aenda paya kudero vachitadzwa mapicture ese zvese asi manje uya zvese chinoudza kuti ndio zviripo ndobva azoinda pakangosvika ofunga kuZimbabwe kana asingareshi nhai ndatorememba munhu akandiudza ndamuziya chirega nyatsokuitaura bhos ndakuiona pafacebook ndakuona pano ndakaiudzwa nasomeone iye anoti kare kaya painzi hanzi kuBritain kare pachinana eZimbabwe pekuti waigona kungobatisa kana kuti vanhu inini handizivi kuti ishuwa yakauti inhema asi ndaiudzwa kuti hanzi maigona kungobatisa munhu like iwe kuda ndo maair hostess I don't know kungonzi pasewo yangu kana kuti mari kana kuti chii vanhu zvichosvika karewo kachoni kako kare ndofunga kuda chachiwa kuprimary hanzi vachita then pane zvipakazotanga kunzi eZimbabwe ndofunga aichaita sei aichanyatso kufamba zvakanaka pepe ipapo pakatanga kutofunga kuchinja zvinhu Buddha vanga vasara kuZimbabwe kuda vanhu kuzviziva kuti chii eZimbabwe iye zvaiita kare hakusisina handiti uyu ndobva aramba achiita se achitumira ndofunga nevanhu vemaair hostess vendege vaive kusvika ndofunga munhu wendege uyawo waita zvendege vaive azondoti chirega ndimbonongoonawo hangu pakavaka munhu uri kure hwanzi wakavaka uyu kundosvika kudaiwo so achisvika achiekera papato nemhuri yese yani yabhudhi vachigara pamba papairehwa pacho vamwe ndo painzi futi padivi paingova nezvitinha pasina kana chunhu asvikazere kuti uya munhu ndofunga akati aiwa iwewe handinongogara uchitumira zvinhu wadii wakwira ndege iwewo waindawo wega kunoita sei kumbonoona kuti pauri kutumira mari uchiinvesta apa pakaita sei pari kuvakwa here zveshuwa kana kuti hapana oro matitle deeds uchati uri kuvakisa chimwe chinhu chako pamwe matitle deeds edzimba idzi haina kuswa muzita rako kudai tori muzita memunin'ina wako achitogara nice life ndobva kuda uyu hatisi kuti wakanyumwa here munin'ina ndobva angonotenga nzi chimwewo chisitendi apa angakona kunge bhudhi vadanga kuda kudzoka ndobva anongonotenga nzi chimwe chisitendiwo chekungotiwo pakangoita pangori hameno zvapamba kangoita yet iyi stendi yanga yavakwa nabhudhi ava stendi yakanyatso kubuda zvakanaka dheu restendi uyu munun'una anga aisa matitle deeds muzita rake paakasvika paipa anzi kutonoka kudai so anzi kwakutonzi nemudzimai wayo munhu vamuda hapo mozodzoka time guys iyi haisi story yangu ndakaudzwa nasomeone ndiye akandiudza nyaya ndisingaziva kuti yaiva neroiko here and supu nyaya iyoyo I don't know saka ndoda kuisa disclaimer kuti iyi haisi first hand story from me, it's a third hand story yandiri kutotaurawo ndisingazi kuti ndiyeshuwa kana kuti haisi yeshuwa. Hanzi uyu ndobva uya aita seazoinda pakudaiwo so kundoona paipai wanike akari kutorya zvake nyika rutivi aripo pamba paipai hanzi kutoti harafu asvika uyu muridzi wemba kakutoti ndakuya mumba mangu hanzi munin'ina waya kutotanga kutoita harafu kutoanza kuti haisi imba yangu. Guys, iwo uri kushanda abroad. Guys, ku abroad inangu anambra naenda ku UK but I have a feeling yekuti zvokwadi kana uri abroad kunoshandwa. Inini ka ndikuti handida kuenda ku UK chaiko kunonzi kunoshandwa asi kuno kwandiri ku Thailand, let me tell you guys, ndakamboita 4 jobs. 4 kuti 1 2 3 4, that thing is not easy. Ndakaita 4 jobs ndichiti ndoda kubatsira zvokuti kumba kwedu ndaida kuti kute mota. Let me tell you that mota yakatondinetsa kana kutoti ndiisimudze. Ndakarwadza, ndanga ndisingavati Sunday to Sunday, ndanga ndisina zororo because ndaiti kubasa, ndaifanira kuenda kubasa ka kubva makuseni kusvika na 5 manheru ndaienda ku part time yekamu student, ndaiti ndichibuda pachikoro pedu apo gate
parent ndinenge ndichimuona akamira pagedhi pangu because ada kuti mwana wake adziswe on time. Kunogwa hakuna zvokuti unonosukira munhu ndiro, hakuna zvekutsvaira, hakuna izvozvo hazvo unless kana vachizvita. Asi I think vanoshanda vanhu munyika munomu kwete nevanhu vegadha redu, even varungu. Iri aungatowana ndo iro riri rekunzi unenge cha teaching related kune zveteaching nezvimwewo. Kana ukaitawo lucky ndoenda kustudent uya toita 1 hour Sunday to Sunday futi kusvika vazoti no uyu mustudent ada kumbozorora paweekend anenge ada kuenda kumba kwambuya vake anga kuluza mamwe activities. Chigaya kuti kubva makusenda muka nenguva 7 o'clock unofanira kunge ndakutobuda munomu 5 p.m. ndo pandiri kubva pabasa. Sati atombosvika muno ndakaguma ndakuti inini handitodzoki munomu. Kana iri laptop yatiri kushandisa ndototakura laptop yangu zuva rese ndendinayo ndichigadzira maactivities ekuextra lesson. Ukubasa kwedu kuri kuda kudzidziswa unenge uchitaura une voice handiri kuchakaizvo vamakuseni kusvika 5 tongototi ndaiwanza kuzopedza kuma 7 because pandaizosvika ipapo ndaimirira kuti auye mwana uya auya ndotombomira muroom make because vanga vane study room yavanga vakati ndo study room yake. Ndosvika kuya mai mwana ndomumirira mwana uya anenge ane zharaoka kana kuti akanyara. Ndasvika paya mai mwana uya otombotanga kumbonotenderera anenge anyaraka ozouya kana kuna 6 apa ndiri momo guys. Kuda vakatozesa CCTV handitozivi ndaitozombobatwa nehope mustudy room macho ndaibatwa nehope because tinenge ndanyara. Saka dzimwe nguva nyangu achitaura zvandaizoita manje inini ndinoti zvodinetsa ndaimutorera machats mustudent iyayo anga akawanda machats iwayo. Saka ndaitoziva kuti machats ane akati neakati aanonzikana nawo. Ndikasamutorera machats manje zvandaita ndaimuitira mapuzzles because ndaiziva kuti aifarira mapuzzle. Saka ndikamuitira mapuzzle kane laptop aiita 40 minutes. Pa 40 minutes ipapo ndopandaimboti chwa kahope aka it was impossible. Ndaitobatwa nehope chete. Saka gore rese ndo zvandaiita. Ndadero paweekend ndaiva nekumwe kwandaienda kwaya kumaruzevha uko kwangu ri kure ikoko kumakomo. Taiuya tichitorwa nemota iyo vaititi na7 vanenge vamira pagedhi pangu apa pamberi pedu papa ndo pavanenge vamira. Gedhi ndakuriva nemapana gedhi pano rekai nditi pamberi peflat panapa ndo pavanenge vamira mota yakumirira. First day patikanzwa kuti ndaona basa ndakafara. Ndobva vandiudza mari yava ndinenge ndichitambira ndichiti patime yobva ndafara zikamboiti. Little did I know kuti kwatiri kunoshandira kwacho baba vacho vanonetsa kubhadhara. Guys, iSaturday ndaienda kumamisha uko kwaiti urimomoka waitombobatwa nehope 7 taizosvika koko kuma 8:30 kwangu ri kure mamana. Tasvika kuya tasvika pakazara vana vemamisha mucommunity. Ndopandakatanga kuziva kuti ndere ndimune vanhu vanotambura zvekuti osvika level yekuti vanogara dzimba dzemapango. I didn't know. Bango ndokwakazara dzimba dzemapango ekuti kuri nenzvimbo dzakadai kumamusha munguva yeraisi yaiya. Guys, taipurwa nenhingirikini tirimo mumaleseni muya apa pavaizoti vainetsa. Chigaya kuti uri kundzidzisa mastudents ose emaage groups kubva kumwana wegrade 1 kusvika muform 6 vakasangana ipapo. Ndairwadziwa ini pandaida mari ndobva tobva kuya votiti vekutanga vakambotiti mopedza na12 ndobva achinja murume yamba ati mopedza na3 mwe musi kwakuti chinjira kwakuti mopedza na5. Guys, ndaizosvika kunoko usiku ndisingachagoni ndaingosvika ndichivata. Mangwana acho ndibva nditsvagira futi ise murume aita zvemauyu iwayo ndiaiva maneja wacho ndobva atsvaga kumwe different route kwataenda kwakuri kumamisha kumaseri kwemakomo kosa kumwe kwacho manje kwakuti kwakusiri kuseri kwegomo kwaya kudhuze nehighway. Haya lanje uzouya nayo zvake paanodira udhisapia apedza ipapapo okunyima mari. Achinyima mari amwe musi ndikati kana because ndaenda nemuganani wandaireva muganani ndikati saka uda kuti tisvike ndichishanda tisingapuhwi mari yedu. Muganani yeni but no, let's just work. Ndikati no, that's not how we do it. Isusu hatisi kuita food for work kamunomu. Handina kuya kuzoita food for work ndichibuda ndichienda kuseri kwegomoko. That's at all 3 weeks. I think first 2 weeks akatibhadhara zvoda kuti nyengera kuti tisakuita basa. Handiti
dzakazotevera idzo takaita almost 3 weeks asingatibhadhara. Ini ndini zvaitova wese because ndaenda every weekend, Saturday neSunday ndaenda ku different places, ndane 4 majobs. Kwemwana mustudent uyu kwandaita manheru vaibhadhara, uku kubaba vemaweekends ndo vaindinetsa. Amai mwana chigaya kuti inini ndaiti 3 weeks, meaning kuti masalary angu echi Saturday Sunday 6 days dzanga ndisingakubhadharwa. Mari iyo yange yakatowandisa yaitosvika kumamhene kuti mari mazuva yaichinja because ndakazenge ndakuchinja macharges angu ndakumbudza kuti no, iwe uri kundipa inonzi overload hwaa kundipa because haunganditi ukuku mari dzacho ndikufanira kukuchaja per day, haufanira kunditi mari yenezuro ndiwe kukavha kupi kunoku. These are 2 different places. Ava mwana vari kunoku handitovazivi futi, ndobva taurirana kudaro. Imi ndadipaya ndavhunza mari yangu pekutanga ndingaipuwa handingaipuwi. Ini ndatoita macalculations mai mwana kuti mari iyi yandaiona kana kuti paweekend 1 mari yaindikwanira rent yangu. Ndaita macalculations angu inini, rent ndanda kutobhadhara nemari yemapart time yekubasa kwangu. Ndanda kuti aiwa iyi inoda kumba kunoku ndoita sei manheru, mari yangu yese yandaiwana kumaek emanheru ndaiisa pasaidi, nemari yemaweekends ndotiti rent nemabills angu ese ndinoita ipapo, nefood ndaiona pamari even yemalessons emanheru ndoyaitova mari yangu yefood. Murume wayanga atange kundinetsa apa. I couldn't sue him because kuita maextra lessons hakutotenderwi pamutemo. Ini ndaitoita zvinhu zvemusoro wangu ndo zvandaiita. Onai zvakazoita ticha vaya manje vaivawo ticha kune mamwe maschools ka, but vachida kuita extra ngrini zvokutsvaga mari nenzira yekudero yaya woshandisa maforeigners. Zvakazoitika nezvekuti vaida kugadzira poster like a billboard riya wokunama vakaisa face yako kuti we have a new teacher anonzi Sharon Chipo Manzvera. Ndobva ndoda kugadzira poster ndikati you can't do that. Ima mukwanise kuti sei kugadzira poster moisa zita rangu, because pamutemo ndikaonekwa neposter iyi indotora ndikasungwa. Sikazviiti kuti mugadzire poster. Yeti anga akashanda nemumwe teacher wekuPhilippines, hama kuti vakanetsanira nei, vakanetsana vedu tikasvika tikadzidzisa isusu atini takatombochovha nababa ivavo vachinetsana vakazonga kuda kusungisa, but uyu zvaasingaiti kuti aende kunosungisa baba avo because ndeve muno munyika. And secondly pamutemo anga asikabvumidzwi kushanda. Ndikati ndinondoita sei panapa? Ndikati no. Ndobva one wacho aiva mupurisa akaita ICT manager wacho, but hausungwi because inini ndiri mupurisa. Saka pakaita issue inoinvolva mapurisa, you let me know. Ndikati still handidi, I don't want a poster rine zita rangu rera kuzonamirwa mumabillboards handidi. Uyo but too late. Ndobva ndofotokopa uyu akanenge akaisa mapicture. Ndobva ndosangana nemumwe mwana but tichiona kuti chicha mamuchipiwa kudeo kunode picture yangu iripo memwana uyu ndikikini. But ndanomubvunza neuyu ndikati kwe iwewe, why are you printing these papers uchipa vanhu musociety muno? Why if mutemo ukandibata iwe utase bosi ndaichagawo mari ka guys oda kuita sei kuchindifixa ondiprinda zita rangu manje uyu. Ndikati ini if you keep doing this I'm gonna quit, handitoda kunyebera. Apa panga singadi kuti pamari yedu but inini, but before ndaita zvese I want my money. Then ndobva ambonetsa, but that time mupurisa wainzi manager wacharipo nemukadzi wake waifambidzana nemazuva aya vasati vanetsana ndo vataiva nawo musoro. But ndati inini ndoda kuti muite sei mundiudzirewo munhu wenyu kuti andibhadhare because ndane 3 weekends handisiri kubhadhara. Zvikanzi mari mupurisa yandobvati mari, ndobva ndamuudza mari yange yakawanda iyoyo guys. Ndobva mupurisa yati alright hande paATM. Ndobva mupurisa atora mari paATM, ndobva ndipa mari yangu yandaiwa nababa ava. But atora mari yangu handida kutombomufonera baba vaiti manager vachoni vahombe vachoni vaiti vhara mari handavafonera. But mupurisa uya aizvito ari mukati memanagement vachidero kuti ndisatye kudzidzisa. Ndobva andipa mari yake iye. This other Sunday manje ndobva ndati let's change magiya. Inini handii ndikubasa kana musati matanga maisa mari first muaccount mangu. Isai mari first ndokuti ndiuye padownstairs papo. Vaiva padownstairs pangu apa
vanapa vakamirira kakuma mishoko vachiti maticha ari kubva kupi mutaundi muno matiri muno zvikanzi ichi tamirira tiri padownstairs ndikati I know muri padownstairs but where's my money ndikati ndakatotasa account yangu where's my money zvikanzi navo chakupai kana ndikati handisi kutombouya ipapo actually ndakutovata kana zvakadero handisi kutombouya padownstairs ipapo kana ndisiri kuona kana account mangu musina kureflecta mari because unofanira kuti pamessage kuti mapinda mari ndato ignore 7 8 andakubuda ndakageza vandagara pabed pangu ndikati kusvika ndaiona yareflect ndishandiswe kana ndite ndobva vandi tino hatina mari izvozvi tozopuwa nemastudents ndikati handiwiko enda munodzisa moga musiwo vakaramwa bva vaenda bva vanodzisa voga maparents akabhadhira mari vati hatidi makatiti muri kuunza foreign teacher ngaauye foreign teacher yeye ndobva vadzoka futi following day ndobva wandinyengerera vandati musati mane mari kana mane mari mozondiudza ndobva vamboda kunofunga kunonyengerera mugananieni zvaizoitika mugananieni haasi teacher ini ndindanditicha ndinda ndine masyllabus ndindanga ndine access to everything cheteaching saka hapana zvaikwanisa kunoita mugananieni uya aitobvunza inini kuti choita matopics api because ndindaiva nematopics ndindaiva nesyllabus ndini futi ndaiva nematextbooks ekuti ndokwanisa kunopa vana ivavo saka mba ndakati zvese handindinazvo toda kuona kuti muchaite sei ndaramba pepe ndobva vaita sei saka bva vaninyengerera vamboda kutora mugananieni uya vachita rweseri hazvina kushanda ndobva wandivinga futi zvanzi atokupiro muuye kana zveweekend inei chete because tori desperate ndikati isaya handisa ndachiona chinoti kuri ngaiti kuri kana yati kuri mari iyoyo ndoita sei ndozouya ndobva chii vazondisira ye2 days vakandisira iri yesaturday neyesunday ndobva ndati iko zvinoizvi yes ndatobuda vanga vakundiprovida even nelunch kana vakangonova ndisiri kusekerera ndaudza kuti kana ndikati where's my money pepe mebva waya uchindinyengeranyengera achita sei kusvika mumwe musi ndazoti handichadi I quit ndakangaudza kuti I quit ndichadi ndakaita because it was a hustle to get my money andinenge ndamukira makuseni guys. It wasn't even worth it. On top of that ndindaiyekera ndichishanda ipapo ndichase ndiri ticha 1 year vopedza voramba kundibhadhara ndikasiyana nazveni saka ndakuita 2 mabasa angu aya ndasara ndakadero apa pamainji kumba vari kuda mari zvinhu zvezvakaoma ka kunoku and on top of that vanhu kuZimbabwe ndoona sekuti guys handisi kushora kuti but ndingoti in general ka munhu kana uri kuZimbabwe ini ndaitozvitawo I didn't even understand kuti kana munhu uchinzi unoshanda kana kuti mabasa 4 ka 1 kunoshandwa guys whether uri kushanda uchiti vhesi rinorwadza iyi whether uri kushanda wakagara pasi udayo so musana nogona kurwadza even ikoko manje zvataita kwaizorwadza because taita maactivity vaigona kuti teacher yatime yekuti vanhu vatambe kana radio iwo pamwe hausi mumudhu yekutamba radio musi iyoyo waitongosimuka utanga kutamba makumbo ozvimba memwana kudai uchitamba radio waiita sei waitongoenda saka ndikati no I quit ini ndasara ndichita rangu iroro rekuti rekubasa during the day neuyu ende manje zvaizoitika manje kuti ini ndaideroka but ndadero futi ka no vaitaishandira anga ndiwe muno muthailand vanhu vachoni then kubasa kwedu manje uku kunoitwa mamwe anonzi macamp unobhadharwa camp is something that is totally different from basa rako raunoita every day. Camp ndeyekuti wainda kubasa musi weSaturday even pakati pewiki inogona kunzi invitwa kucamp. Camp yaiselectwa vanhu but what I noticed ndezvekuti kana une energy uchigona kutaura nevana uchitamba uchasei ucharuzha uchita zvekaubenzi zvedu izvizvi mari unoruma mari unodhonza kunoku as long usingori munhu angangodedede indaifarira radio ndo advantage andaita ndaifarira zveredio nezvekutamba tamba izvizvi nemagame ndo zvandaifarira saka because of that manje ndaipinda mumakempi because vana pane time yavanoda kumbotsununguka vachitamba vachiscreama vachitenderera ndakamboirya mari iyoyo yekumakempi ndakaidhinda mari yekumakempi ndakaidhinda guys iyo ndo yandakarya ndaizoti dzimwe nguva usingaingonzini shero paweekend ndiri kuitei ndoti hapana zvinonzi okay pane special meeting
but special meeting yachoni haisi matichers yese iwewe naningi chagona kuti inini kamusikana kangu kaeka kadai kudzeka shamwari kangu kekugermany kanenge aripo kana kuti one murungu vagara varipo nemumwewo kuphilippines aifara futi zvekuimba tiri 4 totoita ndogona kudaidzwa pairikrutwa ndimozova ndeyekudzai kuti vairikrutwa kunzi vadaenda kuamerica vadaenda kuengland taiita initial interview dzacho idzodzo but vaida kuti zvinge zviri fani vachifara vachiseka so that kuti kana vakuenda kukumba maparents avo vanonzi kana interview yange sei excuse me ini ndaiwanza kuvhunza questions aienderana nekuti let's say if you go kuamerica iwo how are you gonna integrate musociety imomo kana panyaya yefood changa kuti sei nyaya kana nyaya yesocial life ndo maquestions andainyanya kuvhunza zvakanira needucation zvaibvunzwawo nevamwe taitobhadharwa kungovhunza izvozvo the whole day maona manje saka ndaiva ndakapinda saka somehow kutaurisa kwangu kwakandibhadhara pandaiva kubasa ikoko but manje zvaizoitika zvekuti iri weekend ka munhu anenge ari kuzimbabwe aisazozviziva manje kuti chero uyu weekend yanhasi takazorora kudai unenge mupfuma wakazorora pamwe munhu haasi kuita idisclaimer. Oh my god, it's a disclaimer. It's a disclaimer, guys. I am not saying ndo zvaita vanhu kumba kwedu, but zvinhu zviri like in general zvandakanotisa pandakazenge ndakunzwa nhau idzodzo kuti munhu unenge wati ndavakisa imba asi munhu uya warikutaura zvekuvaka imba naika haasi kutovaka imba yako iwo uri abroad, ari kutoita zvake iye. Umeona manje kuti kutenga stand yake otovaka imba nemari yako uri kuabroad. It's an example. Ina imba disclaimer, guys. I don't have a house, so I said disclaimer. Kuti zotishiro nakati anzwa neumba kwao vakamubira mari yake. No. I don't have a house. My stories andakakura ndichiwa kubva ndiri kuhigh school kusvikawo pandaingonzwawo nyaya dzakasiyana-siyana. Then ndikazouya kuno pandakatanga kushanda mabasa ese ekuti every weekend watinoti ukafuma ukagara pamba, it's a loss, and the loss isingatoite because vanhu vazhinji vari kunoku they are always hustling. MaPhilippines wemaona vane uyavo makemba vanochesterana pachezvavo vachienda kumakembi manje ivo vanga vatori serious vaibuda muno musiti kuenda kumasiti mamwe vachienda kukembi Chit every weekend, vaienda kumakembi every weekend, vaienda kumakembi ikoko vachitsvaga mari. MaPhilippines aya saka manje ndoona ndozoti izvozvi chigaya guys kuti unenge uchidero every weekend hauna weekend. Vamwe vanenge vachitonzi nhasi weekend chambonogocha, iwiwo hauchatozwi kuti gochi yakaita sei. Handiti apa uri kunoku ende manje zvizotika zvandotogara zvokuti I think paya patinozodzokerawo futi kumbaka kana ndisinawo chinhu I think problem imwe ndeyekuti paunodzokera kumba vanhu vane ma-expectations ari too high kuti iwo waiva abroad. It means you should be driving a car, you should be owning a house, you should actually look different from us. Maybe guys zvakatondiomerawo pamwe utonzi ndandichidzoka kumbaka kudai ngaitori emergency, but you don't even know. But nekuda kwaizvozvo vanhu tinosvika vakatimirira nemajudgments nights maimwana kuti ndo abroad vanenge vachakutoseka kakutoti ndo abroad yacho iwe tikangofanana wani atakafanana. Guys, auti mundu udzoti inhema iyo zvandiri kutaura iye kunzi takangofanana kuti I think iyo ndakaiwitness hangu personally because munhu anenge achiti but weren't you abroad iwewo kana kutokubvunza kuti wadzokerei vanozvita wadzokerei kuno kudzoka kuno kunhamo asi arimo mukati menyika yacho wadzokerei wadzoka kuno kunhamo yakadai unopengewa wabva ipapapo wobva vanokudhigredha zvakaikunzi ainenge ingunzi anga ari kuchandoko apa watoziva kuti pamwe kwandiri hakusikana kuti saka ndamosari kugare guys tinombocha apa pangwandirika because munhu wese anongofunga kuti kuchanduka kuengland ende munhu wese akati akwira ndege ari kuenda kuengland ndozvavanenge vachifunga yeti pamweni kuengland hatitokuzivi pamwe ndinoda kutokuindawo but hazondoenda sei asi vanenge vachitofunga kuti tivikamanga muri mhiri kwemakungwa ikokoko vakautivigirei vanokufunga kuti makativigirei tichiri pane nyaya yokuti vakativigirei ka kunotori nevamwe vanhu mozara kuti izvozvi zvilesei ndikanzi wasvika anotokubvunza kuti saka iwo wakandivigirei asi hausitozvifunga kuti inini pamwe zvakanditorera nguva kuti ndishandire tiketi chairo rendege
rinodhura tiketi rendege. Rasiyana nekuti ndatsvaga 50 cents ndapinda mutaundi. Tiketi rendege rinodhura. That's number one. Vanhu vanenge vari kumba havazviconsider izvozvo. Number two, pandiri kukwira ndege iwe hausizoziva kuti luggage yangu paluggage chaipo, inini personally ndine vamwe vanhu vanga vasingatozvizivi kuti luggage inotonzi makeji ako akwana. I didn't know it. Ndaingofunga kuti vanhu vakaenda kuya vanotondouya mazigushuru, mazitv, maziyekira, ouya ungoti zvozvomba. Ndozvandaifunga. Ndakazoti ndauyawo kuno ndopandakazoona kuti saka unotonzi zvatokwana saizvozvi, just like that. Makeji atokwana for free. Ndikaexida makeji aya, it means kuti now ndakutobhadhara mabhegi. But wadero manjika ari kumba asitomboziva kuti mabhegi auya nawo pamwe 1 bhegi randiri kutaura ndarinzi bhadhara 230 kuti ringe richizokwanisa kupinda mundege. Mabhegi pamwe it means kuda ukandiona ndine mabhegi 10 pamwe anengafunga kuti vazobva kuabroad zvaita. What if mabhegi aya 2 ndonga ari free, 8 ndamabhadhara kuti apinde pandege. Vanhu havazvikonzedi izvozvo. Munhu anenge achitongoda something kuti wakandivigire. Kana kuti chimwe futi chandakanotisa guys, this one ndakachiwitnessa pandaitotaura nevanhu vangu, like vanhu vazhinji vandaitaura navo at that time chiti I'm moving back to Zim. Moziva kuti nyangwe even maingotaurawo zvekuti yes musitomborina kana that deep connection. Munhu anokupa list. Pane mwaigona kundiudza kuti matrack bottom anoita mari ikoko. And I'm like, track bottom? Oti yes, pane matrack bottom andiri kuda. Ndoti no, inini handiri kuda kunyembera. As much as ndada kutsvagira track bottom dzakureva, chokwadi chiripo ndechekuti I can't bring you that track bottom because zvinhu zvangu zvakatozarisa. Next thing chaanenge akundiudza manje ndechekuti iwe uri kumutsanangurira kuti handisi kuzvikwanisa. Mapicture anokupa 20 pictures of different track bottoms kana kuti matrack suits. Manondigaringoti matrack suits achinzi ndoda type E. Iwo manje wombogara pasomboti chimboda kuona kuti matrack suits acho ari kure wacho anomboita mari. Guys, track suit iyo inenge ichiita kana kuti $60 online futi. Meaning kuti iye munhu uyu apapa wamutsanangurira kuti handisi kwanisa hangu kuzviita ka. Watotaura chokuti handikwanisa hangu kuzviita. Handikuri vanhu nhema. Handikwanisa hangu kuzviita. Hatombositenderi kutotaura statement yokuti handikwanisa hangu kuzviita. Amba kuudza kuti you can buy nemari yako. Saka iwo kana watenga nemari yako ndichazokupawo kuZimbabwe. Guys, aiwa kana guys, ndakambopuwa malist. Ndikati no, ndatotaura kuti handikwanisi, mari yacho handitorina zvakutoona zvekutondinetsa. Even tiketi chaiyo ndikutotambura kuritenga. Munhu oti ukutambura kutenga tiketi how? Iwe ungori abroad. Muona manje that statement rinobva rauya. But pandandiri kuabroad, do you even know how many jobs andakashanda pangoti nditenge tiketi iroro? Hauzivi. Koma sleepless nights. Kumuka makuseni ega ndichida autombozvizivi. Kuda ndakambotsvotsva mutsvana ndakagara ndichiita maekera iwayo nanonzi frog jumping. Iwe uchauri kungoda itsex utiyo. Apa mind you munhu maybe makangoonana kana ka1 kana kuti apasati patomboonana nini hawezi kungoti mungoti mhere. Wabva ipapo pana ivava vemalista. Umwe wogona kuti maAdidas ikoko anoita mari iko. Ndakanzwa kuti maAdidas ikoko akachipa. Inini asara kupfeka Adidas. Adidas chaiyo yakachipa. Which Adidas is that? Because I want to tell you ndikunobva maAdidas akachipa and it's very cheap. So da kuti undivigirewo maAdidas, majezi eManchester kana majezi echichi or majackets aAdidas. Ini manje ndogara pasi. Kuti munhu anotombozoti ndopfekawo $3 for 3 pamwe ndiye ndatoenda kuBheru. Obva kupa list. Uyu second phase yangu yobva. Third one yobva yoyoti nda kuti undivigirewo sneaker reNike. Pane maNike, pane mamwe anonzi machiko. This one aigara achiti maNike, matype emasneakers. Obva kutumbira mapicture aya obva ati tindivigirewo sneaker iroro.
handina paunonyasa kuudza munhu chokwadi, I don't know kuti why vanhu vasingadi kuudzwa chokwadi kuti no ina kuti chokwadi ka handina mari yekuti nditenge hangu sinikara wokureverero inini pache zvangu nditopfeka aya anenge achinzi ari pasero ema$3 ndo handitori nawo matenesi futi handitori nakana sinika rachoni. I cannot afford kuita sei kuti ndinotenga that type of sneaker raukutaura apa ndinenge chiudza munhu chokwadi but havazviaccept manje zvekuti ukuti ashua kana kuti kuri vanhema vakabva ipapo vakada kubata kuti haukwanisi kuuya kana kuti nemahedbag here zvekuti tigotenga kunoku. Ndozvandakamboitwa nethis other person ndikati munotenga here guys, shanzi shanzi unogona kuuya kana nebhutsu tinotenga zvotombosvikawo tombowanawo chekutengesa mabusiness idea vanenge vachikupaka ndoita se ndobva ndagara pasi. Let me tell you the truth, the reason why ndichiti even zvikanzi ndaida business thing chekunzi especially set up and proximity yandinenge ndiri, ndakaona vanhu vazhinji vaienda kuJoburg, vanhu vaya vaenda kuJoburg vadzoka, vanhu vazhinji vaitenga ma21 mapoto machi nechikwereti. Mari iyoyo vanhu vairovana zvibhakera kuti mari ibhadharwe, ndo business randaiona iroro. Then this person wanditekera most of zvandakamita ndasvika kuZimbabwe uko ndakamuti ndeipi kondauya kana mahandbag waireva zvikanzi tiso zvatina mari zvedu tichazozviona kana taane mari. Haumufuka muona futi akakutundigire handbag ndikotenga, haufuka ndandisitori nahandbag bandakakumunzwa kuti anoti chii kondekavai kana mahandbag amaireva ayaya kuti uye nehandbag zvanzi izvozvo hatina mari isu kana taziva nemari tinokupai kusika waida kuti ndive nemahandbag ndava nemahandbag ndindoita losi mahandbag anenge ari mumba hakuna unomatenga anenge akazavharirwa ikokoko moona manje ndikati pakaipa zvapo. Saka ndikati ikokoko ndomboti chikorei kana Mwari vazozarura ndichazozvitanga hangu but ndoti kuti ndinoenda ndonotanga kuti vanhu vekumanai kwedu wegera ndinonetsana nevanhu because apa unenge usingachatengesi handbag redhola ka hauchatengesi handbag re50 cents kana kuti $3. I'm not saying kuti havana mari but ndichingoona hangu from afar vanhu vazhinji vairovana zvibhakera. When it comes to payment vanhu vanorwa, vanhu ndati vanorwa 3 months chikwereti chisina kubhadharwa and vanodanzira kuti isi tinoda kutenga nechi tinoda kutenga matarashua foni. Ndakambonzi mafoni ikoko kwanoita mariko ndikati mafoni handizivi kanzi akaita sana iPhone. I think iPhone is cheap in Thailand. Manje which iPhone is that? Which iPhone is guys? I don't even own an iPhone. Phone yandinoshandisa ndichita my live stream, I can testify and tell you kuti it's less than $150. Ndo phone yandoshandisa kana ndisingatoreshi yaitwa pa promotion kuti izosvika pa 150 ndosaka pamwe ndikuda ndakazotoitenga pamwe yakatobva pa 200 toti iPhone kanzi yes da kuti undivigire phone wakubva ikoko then ndozokupa mari yako wasvika kunoku. Uzeni kuti pafoni atikutaura nezvawayo $1,000 and up toti saka yawo mari yacho ni yefoni uchaitumira senzi aiwa tenga nemari yako kana tenga nemari yako uzondiunzira kuno ukati it's impossible handisi kuchinya kana kuti kuda kuwanza vanhu but tikutaura mafacts ezvinhu zvinoyatsa kuitika asi kana vanhu variko kuningirini vanombode bedu it's not fair. Akagaragara zvake ofunga mumwe musi handiwati wakati uri kuya kwegera ikuwa ndakanzwa kuti kunotengeswa hembe dzakachipa kako haukwanisi here kana kuti ndivigira kana kuti 8 mashets akaita so right. Imwe ndeyekuti uri kuudzwa kunzi ndivigire chakatika saka iwo unozifunga kuti nyangwe zvikanzi dauna kutasira maprice wayo mari yekombi chaiwanipi kumaoko kwacho hausitomboziva kuti kure sei nini, hausitomboziva kuti kusiti kwandiri kune maproducts akutaura iwe hausikuzviziva asi kutondudza uri kuzvida ndo paipa inozonzi adada ndikamuudza kuti andivigire chakati akarisa uya nacho guys uyu musoro wangu uyu
wane more than a year usina kutomborukwa. Kana iwe maBrazilian weave unonzwa munhu achikuudza kuti taifunga kuti kendi kwakachipa maBrazilian. Guys, I don't even afford, I cannot afford a Brazilian weave right now because priority rangu pamwe harisi kutaura kuti Brazilian weave handisi kukwanisa. Brazilian yacho pamwe inenge ichitondidhurira zvakuti ndizokwanisa kunoiafforda. Maybe I need 2 more years kuti nditange ndaachiva zvandada kuachiva ndozotanga kuita luxury, because Brazilian kwandiri munhu azozvikonzide kuti kwandiri Brazilian inenge inofanira kuita luxury yekuti kana panguva yayo ndada kutenga Brazilian ndinongofunga ndoda kutenga yakaita sei. Kutokuza tatofunga kuti ikoko ndokwazvirika because vanhu vazhinji vanobva nazvo ikoko vachitoti zvakachipa sikamboiti itondivigirawo zveBrazilian. Andina Brazilian inini andina ayo iwenda ndatoikangangwa zvakanzi nemusikana uyu maBrazilian akachipa musikana yakandinakidza ndikati iwe unoziva here kuti inini Brazilian handitozivi kuti yakaita sei, kungoibata kudaiwo so I haven't hasati atoti ndaibatawo. Ende unoziva kuti mabvudzi haritengeswi kunoku, bvudzi rinotengeswa kupi rotengeswa kuChina. Kana una kuti zvonetsa kuti alright ini ndine this other method yandoshandisa yakuti ndiwane bvudzi rangu, so can you actually buy for me iwewo bvudzi rosvikira kwauri, rasvikira kwauri wozonditumira. Why can't you just buy bvudzi iro rakureva rongouya direct kupi kwauri rather kuti rimbotanga rabva kana kuChina rozoya kuThailand kwandiri kumamisha kunoku, rabva kumamisha kunoku ndozotanga kutsvaga kuti ndotumira sei kwauri ikokoko. Asi mesi yacho haisi kubuda vasikana. Munhu andokutsamwira kuti wazvitaurira izvozvo utomudhira kuti wai wadero makutodada nekuti makazokwira ndege idzodzo. Zvakaoma kwani kutoti nai Jehovha why wongotaura chokwadi mafacts kuti no kuita round merry go round zvinotozokubudisira mari yakawanda. Uyu tobva ipapo pane imwe futi yebvudzi taibhaka, pane imwe futi mafoni taibhaka iripo futi iri common zisingamboiti. Malaptop anoita mari ikoko round figure yakati. Guys, inini up to now pandiri handibvunzi kuti mundege unobvunza kupinda nemalaptop mangani handitozvizivi. Okuza kuti can you buy a laptop for me ikoko. Saka inini hauna kumbozvikonzida kuti pamwe pandichada kukwirawo chikera ichi kueconomy kuda ndinenge ndakatomanikidzwa nditori ikokoko handitozi kuti paairport ndichasiiswa zvinhu zvingani. Ava havasi kutombozvifunga chaari kuda maproducts. Chimboimaginai kuti iwe ari kutitengesa kana kuti laptop kana kuti ye600 example kuti ye$600 ndamutengera laptop yake ndasvika paairport. Ndasvika paairport yekunoku wondiyera zvinhu zvangu woti zvawandisa. Ndasvika kuZimbabwe, what if vakanditi juti kana kundirova chitibhadhara zvakati inini I should pay for your things handiti ndadero undakupa chinhu chako muswa. I don't know why but I feel like muswa anochitambira munhu, that will be the end of your communication, that will be the end of that nagging thing. Hauzombomoni futi utomona kutotanga kuita sei ufika kutotudza kuti muzarabani manyame demu asi iwo wakamubhadharira juti rezvinhu zvake hazvikonzidi. Iexample hasana ambozvita but ndinda kutongofungawo mathoughts mutoto wanda kutongoitawo wangu. Hanzi excuse me pane akanditi ndiigirewo drone kana mouya from London ndikati ende ari kuda neshopu yacho wondiisira mari paWestern Union mukuru ndokutengera hanzi ndokutengera drone rodhuraka. Ini ndakatenga drone but ndakazotenga pane rakabva kubuda manje but ndakatozotenga papa last minute. Ndatenga ndega kunoku drone rangu kuti munhu azondiudza kutekera ane chimwe chinhu chandakambobvunzwa chachiri chechiko zviya. Kunyaya dzema uyu kamera kamera is rare. Havanyanyi kuvhunzawo kuti makamera havana basa nazvo, vanoda maBrazilian iwaya foni, hembe, bhutsu chimwe chifuti. Anoudza kuti ikoko ndokwazvakachipa.
VCM ureve nhema what if indakambozvifunga kuti what if zvinhu zvemunhu iyeye bhegi racho rinenge zvine zvinhu chake chorashika andi anondibhadharisa inini ndo zvinoitika. I'm not saying kuti zvimwe zvinhuwo zvandakanziwo neshamwari dzangu ndivigirewo pane zvimwe zvinhu zvandanyatsoona kuti ichiwo ichi idhola that one I can do ndo zvandoda kuti izvozvo ndingangofunga kuti iyi shamwari yangu akandibatsirawo pakati guys akanditi ndipowo chinhu chedhola ndivigirewo chinhu chedhola handingazongorwadziwo kuti kamari akarorwa pangupa ndikutotenga pacho pamwe autoti nesero unobvisirwa mari yakati ukatenga 3 hochi saka pangupa ndakutotengera vanhu kumba kwedu saka ndongowodzerwa nechake ipapo discount yongondopinda pamwe chete ipapo saka hazvizvi zvondigwadzi izvozvo zvazvigwadzi kwete zvokunzi unoitwa order rangu kutonzi chakati guys vedu weye panenge pakaipa apa unotsamwirwa votobva watotanga kuti akuda kudada aifunga kuti kunoshamisirira kuwekera kwabroad ikoko kunoshamisirira izvozvi ende anenge akachimirira manje kuti takuona kuti achichaguma nepi anenge akamirira kuti uzotanga kukwangwaya chete that day ndo ranenge akangomirira kuti azokwanisa kunyatsa kuseka kuti paionererwa kane yabroad vakatombokwira ndege kavakaenda vakadzoka iwavo nhamo yazomurova manje. Nhamo yazomurova manje hapana kana zviri papo apa anenge achideri pamwe foni yayo wakabva wakasenga kubva kuwekera kwacho kwaireva achikuita negi ye ndiyo yaanenge achitaipa nayo achi guys akana aiwa ndinobvuma zvangu hanzi pane mwati hanzi ko zvinhu zvemusoro zvemagauni emuchato inini iyi I don't know but one wandoziva aida kuti ndimuitire zvemagauni akanyatsotaura kuti I'll pay everything what but the truth was zvemagauni kwandine city yandiri inoyi haina zvinhu zvemagauni saka I don't know kuti iye akazvitora sei pandakamuudza chokwadi kuti ningirikini kwandiri hakuna chimadhirezi ezvevaperekedzi nemagauni hakuna handizivi but munhu wandaitozivawo ndikatomudza kuti as much as ndichida kuwekera ndo akatonditi mari yako unondipa ndinokupa mari yako handina problem nazvo iye anga atori ready even yeshipping aitoti ndinokubhadhara zvise because I think aizviziva semunhu anombotravela as well sikaida kuti ndinomutsvagira uyu anga akatonipa mathemes ake that one yange isiri problem ndikamuti mari yacho nayo akati yes nayo ndikati shipping akati yes I will pay for everything chingonditsvagirawo madress akadai then waita sei wonditumira ndo ndikatoti dai ndiri kuBangkok I was gonna do that for you but kwandiri kure hazviite tsvaga imwe alternative because kunototengeswa zvemagauni chako kusiti kuna nyasha ende hapana pandaizoti nyasha siya chikoro ndonotsvaga magauni hazvimeke sense maona saka akatotogo hake munyama but dai ndiri kuBangkok ndaitoenda kunomutsvagira ndikotomutumira ndasangana problem nayo ndakabatiswa mari yemunhu kuno yakabiwa I had to replace it taura kako ende wese akatozokuona wakata selfie wakabata kana kakokuteo isinzi imari yangu my money ndiyoyo sei vati mari yakabiwa yeti ivo varito kana kuenda kushopping unobva waenda kushopping ka wati sei aenda kushopping atoenda kuimari yangu iyoyo iri kutoenda kushopping zvoitika ndakamboti zvisesi tombolesi hanzi takambotengera vamwe mai tablet tavapa after 6 months tatozvikanganwa ndipo pavakati hawasi kuona pekuisa sim card uyezve haisi kunatsa kushanda saka makazodini aiwe lokadhi yachadunga makazodini tablet iyoyo manzi haisi kuchasa kushanda makazoita sei guys vanhu vanotunga vambopindawo guys timbonzwawo tumwe tumastories tingori silly and funny zvakaoma zvinoitika mumamana umu chisekanyavoserugari unonzi ndiyo pocket money yaishakuziva kuti ukukuronesa kana kunogocha haugochi because unonge uchinziri ari kugocha nemari yedu ende kana WhatsApp status unoiupdata sei pakadero pano updateka sei ipapo unenge uda kuonererwa kauti tazoenda kufama tiri kumobi ndaona my aunt
Oh, ndetese ndichingozi mari yedu ndiyo vanoreva kuti yakarashika, ndiyo mari iyoyo iyo hautomwi dhiringi, haurimwi dhiringi, unorimwa sei? Unogorimwa sei dhiringi rachoni iwo ukarasha mari yevanhu? Hazvigoni. Saka makazoiriplace here tablet iyoyo kana kuti makaita sei? Ndozvandava kunzwa. Zvakaoma zvinhu zvevanhu zvionedza hazvo guys, especially chikatozopwanyika. Unozvitaura sei? Because munhu ari kunenge ari kumba kuzimuka anenge ane over excitement yekuti there is actually something coming for me. Zvinongoitika, unenge watongotiwo bad luck guys, kuti pauri kufamba paipe waita ungoitiwo bad luck yekuti ndo zvatoitika, and there's literally nothing you can do about that. Inini hanzi ndakatengera bamukuru vangu suit, shirt nebhutsu ne-leather wallet in $100. Ndikati hamungapfeke suti isina mari, vakati dai maita nefoni. Guys, hasi dai maita chi nefoni dzekumara apart already. Ndakava aiwa ukanesa nazvo basa, but ndangoseka kuti hanzi ndandaisa ne$100 mukati, vakati dai machiwedzera nechifoni. Guys, hanzi apa uchisvika unowana hama dzakakumirira ndipacha. Taura henyamana, unoibuda sei? Unoibuda sei? Hauibudi. Ndinoda kunzwa kuti sisa lokadia vaive vataura vakazoripresa egerere, vakazoripresa nikirikini here tablet yacho kana chii chakaitika. Ndikuseka namose rugare guys. Inini manje iyi haina basa, ndeyekumba kwedu zvedu yekuti pane chinhu wani chandoziva hangu kuti kana but I think I just had to be careful pakuti mai vangu vasatombofa vakandiona ndakapfeka something, because vakandiona ndakapfeka chinhu ichocho ndikazonoti oi chinhu ichi, nyaya haiperi zvakanaka, nyaya haiperi ingotoziva. But I'm not saying kuti ndozviinclude apa. Zvimwe zvinhu zvokuti let's say ndikanzi nemunhu ndivigiriwo something, especially pamicheka material yayo. There's actually something I noticed kunoko. Pane micheka material, mozatichosesa maAfrican attire. MaAfrican attire unogona kurisonesa robuda zvakanaka. So inini there's this thing chandakangoti da kumbotanga kuti sei pane kuti ndinotenga jira rekuAfrica ka ndoda kutenga machira angu inini ekuno kuThailand, because ane different design. Saka ndoziva kuti obviously ndikapfeka African attire yangu ine different design yekupi inenge iri yeThailand, then ndisina kuzoitawo uniform nevamwe, ndo zvandaida. Then ndakamboita obsession yekutenga micheka imwe because ndaiti yange yakandinakira, but ndatenga chichida kuita matwins namai vangu. Guys, ndasvika kunoku ndakuvhura kudai umwe mucheka wacho unotongobuda supu wakangofoldwa, and wanga wakachipa. I think wanga uri chikongo kachipa yo guys, I think $3 wabuda supu wakafoldwa. Number 2, kungoita mistake kudai so waimwauka, tikati what is this. Lucky enough ndakazviona now izvozvi pataita pepe madhirama edu tichimodhera nemadhende tichasei, ndo pandakazviona kuti aiwa there is something wrong nemucheka iyi. Ndo pandatozviona, ndakakasira kuzviona guys. Imagine dai ndakana nemucheka wanchiti mama ndakuvigirai mucheka uyu, nyaya iyoyo zvokwadi kana nemapeta ainzwa nyaya yokuti shuwa munhu anganonditengera kutonditengera micheka yakaora iyoyo, izvozvi kudange hauna kutomboitenga asi wakaipuwa. Ndo zvavanenge vakuti mai nyaya yonge isingaperi. Saka zvandakabva ndaita pandakangozviryeleza kuti mucheka uyu ndozvouri, ndakabva ndati no, pane umwe wandakambotengerwa namai vaya vandaikudza kuti vakandipa gift vandaiti madha kunoko. Unodhura zvawo but it's worth it, especially kana uri wamai. Chigayai guys kuti ndatenga mucheka iwoyo, umwe munhuwo anenge ari kuZimbabwe akudza kuti ndoda something chiri different chekuThailand, wondomuvigira mucheka uya uchiti wakachipa asi wakanaka, uri kuratidza kuti wakanaka. Ochinoti kuna Taylor kudaiwo mucheka wangoti mwau, chii chinoitika? Ndakatanga kutofunga like that kuti what if dai anga rimwe munhu akati ndivigirawo material yekuko something chingoti different chisiri muZimbabwe, ndomuvigira mucheka iwoyo.
mucheka wotanga kumwa ukatera paanenge dai kungoita mistake kudai mucheka unotanga kungoita mwana I don't even know why mucheka wakangoora kudero ndikabva ndati handitomboiti ende nyange ndikaenda kumbaka vangu avadi mami havatombodi saka ipapa pandakatongozvinotisa ndakabva ndatoti iyi micheka iyi handitomboiti mistake nyange zvaita sei handiti mistake handivapi zvandinotokwanisa kutoita nemucheka wega ndichatongogarira hangu kuti ndotsvaga kuti hakuna retela unokwanisa kunyatsa kutigadzira zvakanaka kuiti design weimwewo nekuti wakaita sewakangoora I don't understand why saka ndakatoti I have to restart kunovatengera mumwe mucheka uri different because nyaya iyi haiperi iyo nyaya haiperi saka mucheka wana ndakati ende apa pandakatenga ndakatenga ndine over excitement chida kuita matwins chagoita matwins papi iwo mucheka wacho chimwauka kudero hapana hatichati tinongoita matwins papi unoita mutwins sei nemucheka wakamwauka uchizwa kuti musi wamunoti ngatiite matwins wachoni namai yekuti mother daughter thing ndakatotengera izvozvo ndichiti daunoita mother daughter thing ndabva ndavafonera mama ndatenga mucheka da kuita matwins nemi ndini manje uyu ndikuvafonera ndauta matwins nemi mana ndakatenga wablue newakaita ndati moda kala yerudzi mai vangu mozoti ndakatenga nered ini ndofarira red but I don't even know why ndisina kumbozviona ndoziva kuti mai vangu vanofarira brown coffee nenyaya yekuti nenyaya dzekwambuya ana dzavo saka that much I know vandaziva kuti ndo mucheka wadi wavachachuza vavati pamakala ose auri kutenga auda tiite matwins iwayo remove red and pink apenda ndine blue nered ndongoripo andakatuta apa ndandakatuta mafongo acho anobvaruka kwe ndakatozozvirealiza paipa ndai ndakagadzira sketi yangu paipa waingoti uchingobvaruka mucheka wayo zvikahwisiki kainondoita sei apa pai mother and daughter thing yachoni haichabudi uyu mucheka mwe ndatobvarura ndagadzira yeafrican attire taita paikira paipa ndopandakanotisa kuti mucheka una kusimba ndototenda birthday party rakumbi zvokwadi I have to thank kumbi nokuti nyaya ike ndaitozokuzaya story time mwe musi kuti kagira mai vangu mucheka from Thailand and akavakati handidira kuona ndofunga vaibva vavenga mucheka yese yemuthailand vachiti hai kwai ndakanambosimba ndikati kana munori vanhema imi ndavafonera makati moda makala api zvikanzi ngapange paine like wakangodzima brown iyoyo first kala yavo brown ndikati brown yakangofanana munoita sekubva mati makapfeka neganda here hamudiwo imwe iri 99 zvikanzi maybe green ndikati asamukona makapfeka green yacho inenge yakaita sei achiti indifunga kuti ndikati chinzwai manje dhirama rakazouya pakuti ndikati ko ningirikini mamita mangani mamita vakandiudza ndakagara pasi ndakaita inonzi sit down mamita vakandiudza kuti inokona this one ndikati I think vaitotaridza kuti zvekuti kuma 4 meters 5 meters ikoko to be safe katanga kufunga kuti imi vanhu vekoko mucheka chaiwo wacho usingamwauki unomwauka uya ndo unodhura usingamwauki wachoni so ndati unomwauka ka ndo wakachipa wekuti unotenga mamita wada masharira ude ende kune makala akanaka futi akati bhabha futi kune unomwauka uyo uku kune isingamwauki ukuku guys ukapinda muchopi yoyo unomira ka wamira ude woti bye not bye bye apa manje problem yandakaita ihombe yekuti ndakavapromisa and ndakavapromisa wavo uri different newe mother and daughter 2 dresses chigaya kuti 2 dresses dzamother and daughter wacho micheka iri kumwauka pachafamba sei ndikati mucheka wacho uri kungomwauka zvikanzi kuuyu unongotenga zvakachipa zvinodhura dzeiwawo kaino ndichadii ndikati ndichavarevera nhema kuti maketi yacho yakavharwa ini inotengesa micheka iyi kezi inodhura ndikati kana handingambodzoke 1 mita ikokoko inenge ichitangira kana kuti kuma $8 1 mita kana vatoda zvavo chaiko
plus mai vangu vane uyu futi vakati simbei muona manje. I know what guys. Every day nyasha akasiya folder nice mafong kong material yangu iyoyo. Ini changotomatora mother and daughter haichatobudi. Ndakadzidza something, never promise anyone, because zvazvinozoita zvinoita Satan. Undi Satan chaiye guys atikulana. Satan anoita kuti zvinhu zvisabudirira. Mother and daughter thing yangu. Yes, semudondo. And ndoti ndikabata muchekewo ndikautarisa ndotanga kuona mai vangu vachitaura vachimwa kana tii yavo vojata kapu yavo pasi apa, tii chindoteukira vachingokuudza chete about material yako. Ndikati kana ndichatondovapi ndinovapa sei zvokwadi. Vachikudza kuti asi nyini wakaenda kunondi vanenge havachataririwe kavanenge vakuti asi nyini wakaenda kundotitengera pasi pemotikari kurako sei kana kuti vanobva tinzwe rako kuti rakaita sei pamwe kuda nototora vachidai so kuti tatambura kuti vaudi romwaukai. Andobva ndafunga mai vangu anovadhirama anondisekeza guys, anozondisekesa kaiko zvino izvi nekuti akaitika kare, asi panguva iyoyo panenge pasikataudzwani unenge uchinyarara wakadaiwo so uchinyatsofunga kuti saka ndoita sei topindura, saka ndoita sei toda hangu pazvindoenda, saka ndoita sei, because unenge watondiudzwa ipapo kuti sika inini ndinoda kutengera izvo zvemasekondi hendi. Ndakaita mistake ndakambokudza kuti ndakanga ndine siketi yanga ndinayo, ndobva ndaita sei, ndobva ndabuda papikicha mazambia ekunoka ndakaritorwa naro chipikicha zambia iroro. Mai vangu ndokuriona, mai vangu vanovhura mawhatsapp status, mai vanovhura vanotokudza kuti whatsapp status iye nditumirewozve, ndoda kuriona pikicha iroro, vanovhura vakaona vhidhiyo nokudza kuti nditumire vhidhiyo iyoyo ndoda kuiona. Anything chandinenge ndaposta paikara ndeichofunga kuti havasi kuzviona vanotozviona ndokudza kuti ndakazviona pawhatsapp, even zvematisheti eshe matv pandikazenge ndakuvaudza kuti ndakaona manikikina avepi matisheti uyu tiyo kids nyasha ndiyo andinenetsana naye ndikudze zvandakabheta nanyasha manje. Guys, tatopedza kurya, tatotopedza bose zvokuti uchirya chikafu watopedza chakutopera makutonga kuti kwangosara ndofunga 2 spoons chete kuti uchirongedza. Ndobva ndati but nyasha nyama yangu yoda kushata kei. nyasha zvakaita zvakati saka iwe ukundudza kuti pace up yangu usingatyi kuti nyama yangu yoda kushata, izvo ndobva zvinzwa. Akati I give up. Guys, apa ndatatoti bubunya nemakodo nyama yangu inoda kuti yangu yoda kushata, hauna kuibudisa mviri ndinuyo. Ndobva ndasuwa nyasha ndinakidza mane nyasha vaseka zvakati vakomana, saka wanga usingashiwi pesa apa kuti nyama yangu yoda kushata, watopedza kuyaisa yatopera kuti wa tangoti ikela izvo ndeiti mai vangu anogona kuti mafuta anga akawandisa munyama iya. Munoda kuzvi kuti mawanziswa mukaka muchingwa chiya. Ini ndine imwe promisi yandiri kuzvituka kuti asi ndanga ndafarisa nei kusvika pakupromisa munhu zvakadero apa munhu wacho haasi kukanganwa, haakanganwe zvinokanganwa debo. Mesista akamboita yekutakuriswa kwatundu nemunhu then osvika achitongeswa nehama dzavo because hanzi zvasiyana nezvatanzi uchauya nazvo. Yo crazy. Pane imwe guys yekuti lese iyoyo watakuswa mari kuti chichika saka vanhu vaenda kuzonopuwa mari dzavo ndofunga kune one of the person yanga anzi mari vanondotora ikoko. Saka zvaiitwa nezvekuti munhu anga ari abroad murume, asi murume uyu akasiya mhuri yake kuZimbabwe, meaning kuti baba ava mudzimai vari kuZimbabwe, vana vavo vari kuZimbabwe, mai vakazvara baba vari kuZimbabwe, asi vanhu ava mukadzi vana namwene vanogara musame house. Ndobva vanzi vese
pakaudzwa munhuzi muyozitora mari ndobva vati vamwene nemurora zvikanzi ndoenda newe kunotora mari iyo yange iri yeschool fees ndobva vaenda kupi kutotora school fees apa mari yange yabva kuuk ndio iri popular kuzimbabwe kana nesu zvedu tanga tichobva kwedu neman'oko tanga takatoziva uk sati tatombozoti inoexistira kupi uk yachoni kana kuti iri panext nezimbabwe I didn't even know ndokubva kini mai vacho pakanzi kana ukanzi da kutanga ndaona face kuti ndiani ndiradze face yako munhu akanzi because handingangoedhi mika kana ari mufilipino kana muyekeri uyu arikuda kutoyazoita zvake zvaanoita no tanga wandiradza face ndokuti ndikuedhi da kutanga ndaona face kana pasina face handiise munhu hanzi asi sure maybe we are so similar to you handimbozvirambire hanzi ndakambotukwa last week nemunhu paindaneti ndichida kutenga bhutsu ndikati bhutsu dzenyu dzakanzi made from which country zvikanzi hatigadzire bhutsu but tinongotenga ini yandakamaka ndeye munhu anouya achiti ndokumbirawo $100 like $100 is nothing. Wow, yeah. Ini nathinki ndo chimwe futi maybe but kumari hatinyanya kutambira kumari but ikoko uyu gifts ndinoitoziva kutoti uyu ndikamupa gift even kuri kuhama dzangu ndotoziva kuti uyu anoreacta sei saka I buy according to their reactions ndo zvandinoita like let's say ari brother yangu anonditevera ndoziva kuti anofarira like zvanoenda nebhodhi yake then uana notion handingamboti ndomutengera magifts notion munhu mukuru kwazvo ndototengera vadoko vaive but ndoichozotest yake yakamira sei wandinonopedzera naye uyu ndimai vangu haukoko kumanje kumapena ukwero ene iko nezvi ndotozizototi kana chodaiwo soka ndinototenga ndichozoti ndiri kuexpecta but ava ndimai vangu manje hazvina kana basa but mumwe munhu athingi akandiitira izvozvoka hanyaya chaiperi chaitomboperi inogopera sei munhu wangu because ivo vandiitira nhasi mangwana checheche ndogona kutovaitira pamuriwo kuti asi but muriwo maubika sei kwemi ona manje yana moms nemwana iyi haina kana basa iyo ndio isina kana basa rese but chandozani chekuti ukapromisa ndakambopromisa foni mai vangu da kutengerai foni mama. That was the worst mistake I did in my life. Unfortunately zvinhu hazvina kundifambira zvakanaka mari dzaidiwa even kubasa kwedu ipapo dzakatanga ngobuda dzakawanda wanda ndobva ndaita bhuroku mama bva vatanga kuti foni yangu wakanditi iwe wakanditi uda kunditengera foni where is my phone ndakatozita nguva ndisina kukwanisa kutenga foni iyoyo kusvika pakazoti ndazoiwana ndobva ndakazoti foni ndazotumira nhingi but that was the last time yandakapromisa munhu because zvokwadi zvinoita satani ukapromisa munhu chinhu icho chamene zvachinongoita mabharangisha so hachiiti ini ndakazvinotisa if I promise someone kuti you know what I think I'm gonna buy you a jacket ndotichakutengera jacket mozoti pandienda kuda kuti jacket rariya unoona kutoti watasa kamari kako keke haisi kubhalansa kuti unokwanisa kutotenga jaketi iyi apa waisapromisi wakwidza munhu mushanga munhu uya afara kuti jaketi rangu akamirira akatasira jaketi iweyo wakandisa kwani jaketi kandigeti munhu ndakazvidzidza ipapo kuti handiiti futi handipromisi ukapromisa munhu chunha mheno zvachinongoita zvinoita satani anongouya papromisi yeyo uyu vharangisha ndakaita gore ndichiinetsirwa foni iyoyo chingoti ndamari kandazoiwana pandakazoipa but inobuda uchinyatsokunzwa kuti promisi inogwadza kubva ipapo ndopandakadzidza kuti vakada nditi chii chakati ndinongoti tichaona nyangwe uchizoti promisa iti I can't promise yekuti ndicha mari iyoyoka
inongwana chainongoibata kana kuti ameno mabharangizi anongoitika ipapo. Promise haiite. Promise haiite. Izvi zvingori zvimageneral zvanaika, but izvi zvevanhu vekure manje inonetsa mai mwana. Nyaya yacho inotozoguma yapidigudzwa manje ukazodini ukasazo I think I've never promised. Ndingarevera nhema, I've never promised hama kuti I'm gonna bring you nhema. Pandoziva kuti ndekera arinewe kuti ndakatochibata, but I've never promised hama kuti ndichakuitira chakati. I can't do that. Ndingatozonzi vanhu pavanoenda kumafunctions ndingafamba mbiri yekunzi vanoita mafake promises. Handidi, ndinotya, ndosika even ndichitya kungopromisa. Ndinotya. Promise inonetsa, singamboiti promise inokusvodedza, unosvoda ugosara wakamira woga. Unozvitaurirepi? Hanzi only promise chiri muruoko, sure, haurivi nhema. Ndozvituka. That's true. In family unotoziva kuti yeah, very true. In I learned not promise, better surprise. Yes. Mumwe ukamupa promise unotozove ukatadza kunzwisa kuti hauna unenge wakunza hadi. Very true. Kana kuti auda kushaina, you are right, don't promise. Ndakapromisa handi vangu present 2 years back till now handisati ndatenga. What was the present yo? Ingoitengai mungoindesa. Kana riri Zambia mongoti ranga riri Zambia, iri Zambia renyini. Ini ndakapromisa pastor kuti ndipe mufundisi. Wakapromisa mufundisi kuti ndikutipire mari yeChristmas. Mama farisa vasikana. Mufundisi haungundi promise yekuderoka. Unosvoderepi? Zingati ndotanga watenga. Zvinganetsi. Yes, ndezveshuwa izvozvo. True. Ndoti ine 2 years ndakavimbisa munhu foni. Ratidzobuda foni here. Tine chazvanzi changu chandakapromisa foni yacho I can't fulfill it. Zvingongondoboti nemwari. Mumwe musi ndakamboti ndakunomupa chifoni kongu changu ichi. Sure, handimoni kureva nhema because I can't. Ende pese paanongohwa kuti foni yadavirwa, anochibvunza kuti saka makazitenga inonzi chii foni yacho. Mumwe musi ndakarevera nhema kunge siri kuzviziva kuti atichika. Ndobva ndati kuita sei nei? Zvikanzi nefoni izvi. Ndikati wakazoti kuda foni inonzi chii? Zvikanzi chero matenga ikoko. Peni ndachifunga kumupa ndotoziva kuti ndikanomupa anondimudhurira to the last extent. Anonochema mwana wevanhu. Ndikatoti kuna Nyasha, newe Nyasha, hakuna here foni dzema$20 apo ndoko here foni dzema$20 tokunotenga tokugadzira toisa muchikavha chinyowani totaisa inonzi chi screen guard. Even iyoyi guys ndogona kutoisa chikesi. Ndaisa chikesi ndinoisa screen guard nyowani. Ndingazviziva here. Batsirewo kuronga dhende guys. Haangambofa akazviziva. Ingaoneka kuti isharu here kandipukutirire munhu. Inongoda screen guard nyowani. Iyo inoita sekuti itsvaka. Haina kana chikomba. Ndozvandichatoita ini. Isamsung yangu ya23 years guys. Ndinongomupawo iyoyi. Ndinoiyekera. Ndinoisa chikavha chinyowani. Ndoisa screen guard nyowani. Ndoirestart everything. Ndobvisa zvese. Ndoisa kaWhatsApp nechimagame. Yotoita yanyowani. Ndichomudza kuti that's your phone. Muona manje. I promised ka. Handichazvigoni. These days handiudze munhu ndongotenga ndoita surprise. Sometimes I will just say yaenda kupi? I'll just say I don't have cash but handizivi hangu ndichatenga ndinenge ndisati ndapresa chiti. Promise inopesa yatova chikweleti zveshuwa ka.
munhu wekuprovisa anotevera everyday kunge ane chikwereti after wamupa very true haumuoni futi munhu iyeye haumuoni. Ainostresa iyo yatondistresa yatone 2 months ichindisтресса izvozvi nda kutotya kuti nda kutosa timetable akakira umwe musi so chiya zvanzi changu hachipindi paindaneti hachitombozi kuti kune YouTube chitokotoko saka ndiri kutoti ndibatsirei kundinyengera to work like that. Guys, 2 months apa akangondiwa but uyu idzi dzatakutadza kuti chiyazvanzikana kuti maparents guys disclaimer musazozvitora serious muchifunga kuti tikutorevesa inhau dzekungoseka zvedu noti kuti tikutorevesa kutoti vanonetsa no zvava zvekutongoseka hako kuti tichitongoseka hedu tega kutozozvitwista kunzi waitorevesa kuti vabereki vake ano ndozvarekeita mwana webrother yekuti ndikangofona satafuti promisi iyoyoka apa zvandakaita ipapo ndakamba ndofane kuseka ndakafona ndatone mazuva bandafona ndobva adanidzira ari kune imwe room kwanga zvanzi mama zvikanzi chikuri kudeko kandisisachero zvikanzi zvanda kuya kuzotarawo zvinyawo pafoni ikoko zvikanzi ndayatoda kuya kuzotara newe ndikati hore ndauye ndayemba we zvikanzi sisachero makazotiko nenyaya yangu iya ndikati ipi zvikanzi nefoni zve makazitenga inonzi chii ndakafila bhedha zikarakati chandandopromisa ikotongotesera next time panofuna ndonga ndichangomurevera nhema kuti ndakazotenga ndo zvandichatongoita kuti afare gasi nyaya haiperi ende ndiri kutoonasa kutoti nyaya iyoyoka iyo ndo yatiri kutosvikira kumapena kusvikaikira because foni yari kutoida apa ndichazvigoni nekuti zvandindi kungoti apa kowati ifi ndikafuma ndanzi neikira muno kuda muno andisira dofiri visa rokukisipa musi wa 26 ka 26 wedzisi manzi ko kana tikangofuma tanzi dipoti munhu wese takunzwa takuda ndisina foni yacho ndinongonomupa iyoyi ndoda kutoiyikira sikuseri kwacho kwakaita sekuti kuzvuke unosvonoka mwana wamai vangu unogona kungoikira unogona kungobvisa chikesi achida kuona kuti itsva here kana kuti haisi itsva ndomuzai mwana mai vangu anoitarira apa kagoti yakadhodhonyeka kuzodhodhonyeka neiko akasaidonha kana akonomi yakatodonha donha hayo unoichemera chete tomuudza kuti ndodzandakasvika dziriko monalisa imi aiwa kana gaizi ndakamboita tapadzwa nyaya yake nge itangira oya pasta veve ini its surprise kuna mufundisi wangu kumusha I don't promise unogara uri guilty exactly ndo zvandanga ndakuitwa nemwana wekera zvikanzi chii mutekere nyowani gaizi yatiklinyanekera isipopromisa nogwadza gaizi reka ndiise linki nyaya dzinombondinakidza sikana asi I think ini ndongoentertaina kana zviri zvinhu zvevanhu mupamedu that one yes kwete iyi yanayekera iyi handifungi kuti tinoentertaina zvakanaka ndakutofila bad I feel so bad
please mwana mai wangu erasikana manje mwana mai wangu akangwara zvandikaita ini kungwarangwanduka kudai muchamuona zvenyu uyo ndio wamuchaziva bainginde uyo ndio wokuti nyangwe ane hope sei akanzwa kuti tapa live anouya kuzogara palive pachowo futi ndo type yandiri kureva iyoyo ndaisayekera ndaisa link guys anzi ndakapromisa munhu top yeAfrican fabric ndikatomutumira piki ndiri mushop macho pandakazoenda ndakunotenga ndakaona kala iyoyo yapera ndakatozotaura chokwadi uyu ava tori kumusha zvake uyu atombozivi kana atinge fona anotoidira kutamba magame ini tamba magame apa ndichamuintrodusa zvangu kuintaneti ka ndichamuona zvenyu mwana mai vangu ndiye munhu wandoziva kuti haashodi zvikudero mamwe mabrothers angu ane kahushainesi kanako but uyu anoda zvinhu manje anotaurisa kunge inini chamuona zvenyu rakachinja handisi kuziva kuti rakachinja sei saka pamwe ndosaka vanhu even vanhu vaitoekera rakachinja zvekuita sei guys guys chirega ndinde 1 hour 30 minutes ega ndichizorora manje ndinozokupai rimwe mangwana sister ngirini nokusibla kusei I don't know kuti rakachinja how linking maybe that's the reason why nezuro marimwe ndine zuro nezuro pepe pandaizama kuenda palive ichiramba kubuda inonzi chi ichiramba kubuda uyu style ichiramba kubudisa macomments ingava isi kuita nhai vedu we why saka tichagoedha sei vanhu manje kana vakekera apapa ngavasatomboda havo kudero chinhu ichi ndakachibhadharira mari guys ndikabuda mari imi moziva kuti ndiyekere ndibhadharira chinonzi chatoshandisa kustrima pano zuro ndakavasendera murabaraba wemeseji ndikavati ndanga ndicha live kufacebook handakona macomments chii chikaitika ndoto nekodzero because ndakabhadhara I think ndakabhadhara $260 kuti ndikwanise kunge ndichishandisa StreamYard for 1 year matogona mandiudza kuti haisi kuita ka ndoda kuvasendera email ndotovasendera email kuti pandikuita malive stream vanhu vakutadza kupinda mukati mebooks why so hey Sue. Hey Shero, sorry ndandichida kungoona basic kuti yakachinja here kana kuti andisira kupinda. Yakachinja sei ndiudzewo handisi kutoziva. Ina handina chandaona chakachinja ini. Yangu ndichira simple. Rega ndimbozama nefoni yangu iyi. Alright. Alright, thanks. Mina ndombozama nechifoni changu ichi. Ndiendewo ndione kuti chii. Sister Mona Lisa. Hello. Zviri sei? Mushe. Nhasi but nhasi rapinda zviri normal. But pandakapinda the other day ndakaenda ndakatoita tumapassword but nhasi nangopinda zviri normal saka maybe yadzoka futi I'm not sure. Yaida password yenyu mimi yefoni yenyu? Password ndakatozopinda through Facebook. Through Facebook makazvifambisa sei? Pakatoisa kadingi kuti you can enter as nenhirikini yako neFacebook profile kantonoisa password. Saka ndakaklicka pakanzi Facebook profile. But nhasi hapana chandaita nangopinda straight away. Hanzi entering kuya timboona kuti ino ndichiwo chiyangu. Ini haisina kunotombondipa problem. Iyi yangu ndakutozviida yaita automatic kupinda pa. Aiwa, this time haina kutobhonetsa yapinda mushe.
saka pamwe zvine mazuva, but last time pandakapinda ndakatoita zvotuma password. Hairibo, thanks. Alright. Kuri sei kubasa? Papa. I've Alright. right zako. Ndaitoseka imapromise. Imamwe mapromise anonetsa ka ndemawe kuti kana muri mapartners kana kuti mukadzi kana kuti murume opa promise isingazikanwa neumwe ozonzwa yakubva nokotadzi vakati vachatichinjira matiles votoshaya. Oh, munenge mapromisa kuti murume wangu da kumuitira surprise then mobva maudza kana shamwari. Aiwa, noti iyoyo kana kuti isotitaura kuti maenda kana kuti maenda kuZimbabwe handiti ini ndosvika ndodza kana umwe mumwe hama kuti matiles enyu achaita tichazokuchinjira yaya ini handa kutaura nemurume wako kuti tichazodai vaiva kutotenda uko kuti nemaita basa vati vachatichinjira matiles. Saka mapromisi pamwe vanhu vanonga vangofarisa wako pamwe. Unozoita sei? Kana tozodza muna kutoti baba vakati vachazobhadhara fees yemwana uyu otoshaya kuti izvo mapromisi akauya. Jesus Christ. Munozoita sei kana zvadero manje? Kana isiri ivo vanonga kana promise isina kuuya pavanhu vari vaviri pamwe chete inonetsa, but kana itoti iri hama yemukadzi kana ikabva nekumurume zvinoita musha akatanga kupromisa ariye zvinobudirira, but kana kuti inini iri hama yemurume akangopromisa ndisimo mazviri kubudirira kwacho kashoma. Konetsa. Vanhu vanofarisa zvikwadi. unenge wafarisa Iribo maita basa. Vanchoga. Iribo, thanks. Vanchoga, sei kurova. Mama Junior. Mama Junior ndofunga vasitozviona ndovapa live. Ndaida kuona kuti mwishe kuri sei. Iribo ndapinda eze Facebook. Maina nekuFacebook. kuYouTube ezi YouTube yaramba. Saka madi iyi yangu yangondiitira automatic, but it's fine. Thanks. Muri sei kurova indava? Ndiri bho zvangu ndakoti ndione kuti ko indava chinhu chedu chakuda kuti iite. Thanks a lot. Handiti mangwana chapatoita mumbouya mumbondiudzawo mastories. Ndasuwa mastories enyu. Mumbotiudzawo yekuchengeterwa vana kana yemapromisi yekutumira mari kumba uchichekera then mumwe munhu otokudza kuti dai wawedzera mari iyoyo. Alright, ndiri bho, bye. Bye bye. Joyce. Hello? Okay. Guys, let me just go and sleep. Good night, guys. Good night. Guys, musakangana kuti paneke kanzi join kaya ana sister Rose nana sister Mona Lisa vakatoita yekunzi join wona na brother Nash nana Lincoln. Musakangana kuti support ikokoko. I think kune takazokwanisa kuiupgrade takadzikisa kuenda pa$5. Saka ku $5 ungono join or supporter, guys. That's how I get to madringi pahuro, guys. Mona pahuro pacho panombita pachioma. So please support me. Thank you very much and good night.